vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakuvatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, ndinoda kureururawo kuti inini ndinoshandawo satruck driver. Kambani iyi tainge tichiishandira tiri maZimbabwean tainge takawanda. Murungu wedu patakatanga kumushandira ainge aine matrack ainge achisvika kuma6, but nekuda kwekuti tainge tichishanda chaizvo akazokwanisa kutenga matrack akazotosvika kuma20 something. Zvino mukoma, zvakazoitika ndezvekuti murungu uyu ndiye akatotibatsira kuti tinge tichizokwanisa kuwanawo mapermits. Makore acho iwawo zvainge zviri nyore kuti unge uchikwanisa kuwana permit, but kubva zvakazotanga vanhu ava vedhudhula vachiti vainge vava kusada kuti isu semaZimbabweans tinge tichidriva matracks. Mukoma nashe, inini kutaura chokwadi ndakabva ndakasika ndikabva ndataurirana navo because ndainge nditori neumwe mufesi uyo ainge ava kushanda pakambani pedu ainge ari muSouth African, saka ndiye ainge achiita sekunge spy achivaudza zvose zvainge zvichiitika pabasa, even mashandiro atainge tichiita, kuti sesu maZimbabwean tainge tichigara tingori pabasa ndo mawaniro atainge tichiita mari. As long as the truck will be moving, that is more the money that you will be making. Zvino akabva azoti ainge achida kundiedha mune rimwe group mushure mekunge ndatanga kunyeya mamwe maZimbabweans avo atainge tichishanda nawo. Mafesi andaishanda nawo ekumusha vainge vachitosvika kuma 30 something, including vana makanika nevamwe vainge vachishanda mumaoffices as well. Tainge takawanda, enge itongori kambani yemaZimbabwean chete. Vamwe ndivo vainge vaine mapermits, vamwe vainge vasina zvavo. So ndakabva ndachizotanga kuvatengesa one by one, umwe neumwe, sezvo ndainge ndichiziva kuti ningi uya akaita permit yekutengera, ningi uya yake permit kunyange akatoenda kuPretoria akanoitirwa, but ndedziya dzekuti kana ikaiswa mumushini inenge ichiskana. Dzinenge dziri dziya dzekuti kune vamwe vaya vainge vakasouya kuSouth Africa kudhara, mushure mekunge vauya kuno then permit yake isati yaexpire anobva adzokera zvake kumusha. Saka vanhu ivavo ndivo vanozoshandisirwa mapermits avo, zvekuti zita rako chete ndo rinongochinjwa but permit number inenge iri ndiyo. Saka ndakabva ndamudzidzisa chitsotsi chose, uye zvekare ndikatofamba naye ndichitomurakidza apo painge pachigadzirwa malicense efeki, because kuti tinge tichitokwanisa kutopindawo mumabasa awa zvataiwanzokuita ndezvekuti maybe license rako iwewe rinenge riine 1 year. Saka zvaunozoita ndezvekuti uchibva kumusha paya kunokolekta license rako, then ndipo apo paunobva wazogadzirisa rimwe license refake wobva waisirwa kana 10 years palicense, so that unge uchizoita 10 or more than years experience, unge uchizokasika kuwana basa. Saka ndo zvainge zvichishayisa maSouth African basa izvozvo. Chitsotsi chose ndakamudzidzisa, uye zvekare ndikatoenda naye kune mamwe mafesi awo ainge achishandira ari kuKempton Park. Saka vaitawo zvekugadzira mafake license, maAA nemadefensive. Akatopretenda sekunge iye ainge ari mundevele wekubhulawayo but ari muZulu zvake, ndichida kuti ange achinatsokuona kuti chitsotsi chacho chainge chifambiswa sei. Sezvo iye ainge asina chaainge ainacho, vakabva vamugadzirira kubva kupassport ndokubva vamugadzirira chiAA, everything zvainge zvingori zveforgery kana iye akashamisika. Saka aiti kana ndikaenda naye kwandinenge ndaenda naye, dzimwe nguva anenge achirekodha paya, then ndobva ndazomupa matranslation achinyora zvake mugrupu. Dzimwe nguva taitita zvekutotora riri video, vanhu vaya vachitosota baba vachitosota malicense nei. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakazotsamwisa vamwe vainge vari mugrupu iroro redhudhula. Vanhu vakatsamwa vakapopota. Mukoma, handiri kukunyeperai. Kwandisina kuzongoenda navo ndeuko kumatraffic rage, because neniwo yangu ndakatoiwanawo nechikiribidi ndisati ndakwanisa kuwana permit. Saka ndina kuzoda kuenda navo ikoko because ndaiziva kuti ndaikwanisa kuzozviporongera. The reason as to why ndakazoita mwoyo wakashata kudaro, it is because ndakagara ndatongozviudza kuti kunoku kwatiri tiri musango kaisu. Saka you have to do whatever that you have to do so that you can be able to keep on
taking care of your family. What matters, I believe, is your family. Mukadzi wako nevana vako, as long as vachidya vachiguta, that is all that matters. Don't you think so? So kurudziro yanguwo kune vamwe vanhu kunze uko, let's say kuti ikoko kunyika kwaunenge ugere, kana kuine maZimbabweans mamwe aunenge uchiona kuti basa ravanenge vachingoita vanenge vachishandisa zvimwe zvinhu zvimapepa zvepasi pemuti izvo zvinokwanisa kuzokukanganisirai ikoko kwacho kwamunenge mugere. I think it is far much better kuti ungogara wangobuda musaga, like they always say kuti one man for himself and God for us all. I don't think kuti zvinhu zvandakaita ndakakanganisa ini, kana kuine uyo anoti ndakakanganisa ngabudikireka tione tipedzerane. Kwamanashi vanhu ava pavakazouya pakambani pedu, inini navo ndainge ndatopedzerana, uye zvekare nemurungu vainge vatopedzerana. Saka murungu akabva azonditi ndinge ndichienda nelodi kuZambia. By the time pandakazobvako kuZambia, aiwa chigumuro chainge chatoshanda mukoma. Inini I am the only surviving member who is still working at this company. Si mukomana ashi kunyange zvangu ndakameka sure kuti in whatever that I do, my family will keep on living a very good life. But dambudziko ravapo mukoma nderekuti dzimwe nguva mukuzonoshanda umu ndinotozviona kutoti vamwe vangu ava vandakaronga navo vemuno muSouth Africa tava nekakunetsana kacho katiinako, because pane umwe uyo akazoitwa the main controller, atoriwo nebrother yake yaari kuda kuti inge ichizoshandawo satruck driver, in which they are targeting me. But I am hoping and I am trusting, because murungu iye he makes sure kuti in whatever that he does he always inform me first. Saka akatondiudza akatoti given not his real name, unozviziva kuti iwewe you have been working for me for a very long time and I do not want to lose you. Saka vanhu ava ivo kana ndichinzwa vachitaura, it seems as if vari kuda kuti ndinge ndichikudzinga basa, but handingakwanisi kuti ndinge ndichikudzinga basa nenhau yei, nekuda kwekuti iwewe you are a hard worker. Dai wanga usiri iwewe, kambani yangu ingadai yakasofa kudhara. Because usually what they do is that vanoti kana munhu akapiwa load, iye anenge achida kuti neweekend ange achizodzokera kumba, saka anenge ava kutodhimanda kuti murungu anofanira kuti ange achizoita plan kana kutsvaka what we call a relief driver, in which kunyange ndiri paleave I would rather sacrifice kuti ndinge ndichienda kunotora truck, then I can continue with the journey and I go and safely deliver the Lord wherever you are, as long as uri muZimbabweans. Izvo zvekuti maZimbabwean hamuna kubatana, munhu iye kana ukamunzwa achiti muZimbabwean hamuna kubatana, unofanira kumuudza kuti ndezvekwamai vake, because chakatiunza uko kunyika kwatinenge tiri, kunyika dzakasiyana, inhamo. Umwe neumwe akasiya mhuri yake kana kuti mubereki wake nekuda kwenhamo dzakasiyana siyana. Iwe ukaudzwa kuti unofanira kuti unge uchimira nevamwe vako, pamwe paunenge uchiona kuti mese munokwanisa kuzopedzera madzingwa basa. Let's say unenge uine mubereki wako anenge achitorwara, apa maybe anenge achitoda kana mapiritsi kana madzingwa basa, then what? So mubereki wako anofanira kuti anga achizofa here nekuti vamwe vanenge vasina mapepa akakwana. Iniwo ndinongoti ndikoko kune avo vanenge vachinditi ndine hutsinye. Kana uchida kuti tinge tichipedzerana man to man, face to face, inini handitombogwaji. Nemhuri yangu tiri kutodya tichitoguta. Worst of all, madhamu vangu vatova nevhizawo ravo muno muSouth Africa, saka tinotorarama kalife katori bo, tatovaoneka business kedu muno zvekare muSouth Africa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, munobvumirana nazvo here kana kuti kwete? Tell me what you think in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we, but makaita kutsinye mukoma, ndovononzi kutsinye iwowo vamakaita shuwa mukabva matengesa vamwe venyu kudaro. Hanzi handina chandisina kuvaudza, hanzi zvinhu izvi kunyange hazvo zvakaitika kudhara, but ndainge ndakatoona vision yezvi zvainge zvichazoitika kumberi, kuti vazhinji vainge vachazorasikirwa nemabasa. Ndikaona kuti zviri nani kuti ndinge ndichisevha kwangu upenyu.
pakaipa mahwani. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndine maflea markets angu anokwana iwo kuita 3, uye zvekare negrocery shop kuchitungwiza nekugweru zvekare. Ngoma nacho ndinoda kureururawo kuti iniwo ndakazoromba, but ndichizonosvika pakunoromba yainge isiri nyaya yekuti zvemishonga izvi ndainge ndichizvifarira. Ndakazosanganawo neimwe situation. So pane umwe musikana uyo wandakangotorawo mukomanashe. Musikana uyu ndakasangana naye paFacebook. Ndainge ndiri mune rimwe grupu avo vainge vachitsvaka mamaids nei. So ndokubva ndatanga kutaura naye, akabva atonditumidzira chitupa chake. Chandainge ndisingazivi ndechekuti musikana uyu aiva neimwe boyfriend yacho ainge achiri kujeri panguva yacho iyoyo paakazotanga kundishandira. Saka boyfriend yacho payakabuda mujeri nekusazivawo, we then gave them that freedom yekuti aikwanisa kupota achiuya achirara zvake pamba. Sezvo musikana uyu paakatanga kugara nesu ainge asinganamati, asingaende kuchurch, we then told her kuti ini ndainge ndichida munhu anonamata, so we would go with her to church. Ndikatoona kutoti munhu ava kutochinja zvebhaibheri, ava kutozvifarira. So even the guy paakabudawo mujeri, we then gave them that freedom, tisingazivi kutoti munhu uyu watainge tava kuinvita into our home yainge itori mbavha yekutopedzisira. Saka vakabva vazotirongera mukoma. Nerimwe zuva takati tiine mari, apa ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kuBotswana kunohodha, ndokubva tazopindirwa nematsotsi usiku takarara. Takatorerwa mari yose mukomanashe. Then after that ndipo apo pandakazofind out mushure mekunge musikana uyu azosungwa nemapurisa kuti she was the one and her boyfriend who had planned everything. Still mukoma, mari iya kuti tinge tichizorova marecoveries vainge vakatoishandisa kudhara. Then ndipo pandakazoti ndainge ndichida kuenda kumaprofita because musikana uyu ndainge ndichida kumukuvadzisa. Ndakazoenda kune umwe muprofita kuchitungwiza uko, but iye akabva azondipa mafone numbers eimwe n'anga. Ndokubva ndazoenda kuri kuhwedza. Ndakati ndasvika kuhwedza kuya mukoma, ndipo pandakabva ndachizopiwa gona. At that time mukoma, my mind was not thinking properly nekuda kwekuti this girl had destroyed me. Neshungu dzekuti ndainge ndichida kumukuvadzisa, ndakagamuchira gona riya ndisingazivi kutoti ndokutoromba kwacho kwandainge ndaita. Ndainge ndichida kuti vose vari vaviri vange vachizofa, but mukomana wacho ndakatonzwa kutoti nanhasi uno achiri kupenga mukoma. So mushure mekunge ndatora gona riya ndakagara naro I think for about a year. Then ndakazoti tava kuda kunotama, ndakangorirasawo gona riya ndichiti sezvo uya mukomana wacho ainge akasungwa, then ndokubva azotanga kupenga. Musikana wacho ainge achinzi ainge ava kungorwara. Ndikatongoti ndainge ndisisina kana basa nazvo, ndokubva ndarasa gona riya. Nekufamba kwenguva mukoma, ndakazoti tava kune imwe imba uko kwatainge tava kugara. One day ndakatoti ndichitotsvaira, ndikabva ndazoriona rainge riri pasi pemubhedha. Ndikati kochi, what is the meaning of this? Immediately I then called gogo vaya ndikabva ndavaudza kuti ndo zvainge zvaitika. Vakabva vanditi kana uchikwanisa izvezvi drive uye kuno kumukoma. I had to drive from Harare going kuhwedza. Ndichinosvika kuya vakapopota, vakabva vandiripisa, vakabva vati zvinhu zvangu waisafanira kuti unge uchizvirasa. Mukomanashi vakati vandiripisa paya, vakabva vati zvino gona rako iri ratopanduka. Ndikabva ndati ndoita sei? Vakabva vanditi tainge tichazotarisa muglass. Ndakapidzwa mune imwe rumu mukoma. Rumu iyi kumadziro kwayo ine micheka yeblack neyered. Vakabva vazoburitsa rimwe glass rinogara riri kuseri kweumwe mucheka. Vakabva vatanga kuita zvavakaita vachitaura naro glass riya vachiita sekunge vainge vachitopindurana naro glass racho iroro. Vapedza kudaro ndopa vakabva vazonditi tora glass iri. Ndakaritora glass riya ndichinotarira, ndikabva ndaona kuti mainge muina vamwe sisi vangu avo vainge vari kuSouth Africa vainge vachigara kuCape Town. Ndikabva ndati what is the meaning of this naigogo? Vakabva vanditi kuti ndinge ndichikwanisa kuzodzikamisa zvinhu zviya zvainge zvapanduka zvisazondidyira vana vangu, ndaitofanira kutoti ndinge ndichitochekeresa sisi vangu. Ndakabva ndatanga kuchema. Vakabva vanditi mudare mangu handidi munhu anoyeredza misodzi. Ndokubva ndanyarara paya. So sisi vangu vakazoshayika mukoma, vakazofa, but vainge varwadziwa because vakabva
vatanga kuita mafibroids each and every time vaiti kana vakanoitwa operation kana vakabviswa mafibroid ari maviri aidzoka ava matatu kana kuti ava 4 kuzonosvika chibereko chavo chazara kuti mako nemafibroids mukoma ndokubva vazoshayika paya. Mushure mekunge vashayika, umwe musi ndakangonzwa izwi rakanditi dongorera uone pazasi pemubhedha. Ndichinodongorera ndo pandakabva ndazoona kuti painge paine nyoka yerudzi rwekobra yainge iripo pasi pemubhedha. Ndokubva nyoka iyaiya yabva yatongorutsa mari ikabva yatonyangarika. Ndakatora mari iyaiya ndikabva ndafonera zvekare gogo vaya. At that time murume wangu ainge ava kuzviziva kuti ndo zvainge zvatovapo. Since inini ndainge ndiri munhu aiva nekakutonga, murume wangu aitongoti chose chandinenge ndati ndo chandinenge ndichida kuti chinge chichiitwa, ndo zvaaibva azoita. Mukomana acho akatongozvigamuchira unzi he had no choice. After that mukoma ndipo apo nyoka iya payakazotanga kutaura nesu. Saka awa ndo maitiro acho atava kuita nawo mari pari zvino. Like kumaflea markets uko munhu anopedzisira kutenga mari iyoyo, vasikana vangu vanondishandira vanotozviziva kuti mari iyoyo haifaniri kuti inge ichizanganiswa nemari idzo dzavanenge vaswera vachitengesa. Even mushop munhu wewe wekupedzisira mari iyoyo haifaniri kuti inge ichizozanganiswa nedzimwe mari idzo dzavanenge vaswera vachitengesa. Mukomana she mari iyoyo ndinoti kana ndaikolekta ndinobva ndazoisa muhari yandiinayo iyo inogara mubedroom mangu. So paya pandinenge ndava kubhadhara vashandi vangu kana mwedzi wapera, ndipo pandinozotora mari dziya ndobva ndazongozanganisa nepay dzavo. Sometimes I can give them as a bonus. The reason as to why I am doing it I really do not know, but ndiri type A yekuti kana ndikangogara ndashandirwa nemunhu kana ndikangomupa chete mari iyoyo as a bonus, munhu iyeye mukoma kunyange zvikanzi ndinotomboita nguva ndisingamubhadhari anongoramba achingondishandira, and handina mushandi wekuti anoramba kana kutiza basa. Munhu ndinozotoita zvekutoti iwewe handichadi kuti unge uchindishandira. Mukomana she ndo kurombawo kwandakaita uku. Handiziviwo kuti zvichazoguma nepi, but pari zvino ndakangochekeresawo sisi vangu chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Vagari vemuchitungwiza motomeka sure kuti kana maenda kunotenga munotenga ari masikati, nekuti izvi zvekuzoti ndionozoita last munhu kunotenga hanzi mari iyoyo haizanganiswe neimwe mari inongoiswa paside. Yo, strange things indeed they do happen in this world.